Pamusitendere pamunda wangu. Munda pamunda wangu. Ava ndivamaiguru ava. Ava ndivamainini. Inini ndiri kuti inini ndachibva pamunda wangu. Murume akashaya. Handiti murume wenyu vakagara naye amainini varipo vakatobereka vana muripo pamwe chete vane vana vangani? Vane 5 imi mune vangani? Muchainzwa vape mukana kuti vatsanangure avatsanangure vapire ngakupire nyaya handei nyararai. Ndakakwira dare rasabhuku Chitengo ndichiti tiyananiswe nemunin'ina wangu achindituka chitutsi kundipfekenura pane vanhu kutuka mutukiro wokuti kana kufamba ndinotonyara muvhireji achiti ibva pano hauna mwana pamba pano ndepangu panoti inini saka iwe ibva pano haukufanirwa kugara pano vana vangu vese achituka asi munin'ina wangu akauya achiteera inini saka nhasi uno zvadaro ndobva ndaenda kwasabhuku ndinomhan'arawo pamwe hameno pandikumutadzira munin'ina wangu Nyaya iyi ndeyemunda here kana ndeyekutukana? Yabatanidzira nemunda. Taura yemunda yekutukana makatumwa nasabhuku. Ndosaka ndakati inini nhasi uno handichada nekuti uyo akudzinga vana vangu haasi kuvada inini wacho akundidzinga haachandida asi munda ndewangu inini munda wemurume wedu kwamatanda uyu munin'ina wangu ndabva kuenda kwasabhuku akabva ati handitomwe yasabhuku kuenda kukoti koti yakataura ikati Kumunda kwenyu ndokwamakuenda nemhuri yenyu. Munin'ina wangu akataura kuti akanditora ndovazvarire vana koti ikati makazvara vana venyu nemurume wenyu. Mushure mangu ndataura zvikonzero zvokuti ndakatsvaga pekuraramira ndii ndakatsvaga munda ndikauwana wemurume wangu ndikanotema kwamatanda. Ndatema munda kwamatanda ndokuona manje inini vana vangu havasi kugara zvakanaka ndine vana vaviri vangu inini ndopandakati ah, chirega nditsvagiro vangu vana pekugara ndinotsvaga pekugara pangu inini ko vana vandakabereka voita sei ndokuchitsvaga pangu pekugara ndopandakunzi nhasi inini nemunin'ina wangu imimi nenenge nevana venyu handikukuonai pano pano ndepano pano tikadeya pano asi zita riripo nderangu inini rakadeya repamatanda Ndosaka ndiri kuti nhasi munin'ina wangu ngaaende kuzita remurume wake kwete inini, nekuti inini akanditaura feya pachena pamberi pasabhuku kuti handina chihama chakadai and hausi mukoma wangu. Kutorarama pano ndikutorarama kunge ndikurarama nemutorwa, saka hausi hama yangu. Saka ndo Ugadzimina munin'ina pakubereka. Baba vamwe chete amai vamwe chete. Ngavatipire tinzwe. Tipire amai. Ndimire pamberi penyu kumbirawo mashoko ataurwa pamberi pomukoma wangu ari kutondichenesa. Taurai zvamunoziva. Taurai zvamunoziva. Maita zina muupenyu. Nyaya yakaenda kulenzi. Yakaenda kulenzi. Amai ava vateereri. Bvakuwa nyaya yakabva isusu ngaende tikatoti a nyaya iyi ngaichiende kulands commission but hapana chaenda kulands commission ngokuti munda une ine yavo bvainzi koko bvaisusu vaenda kusoko bvainzi ngaende kwamambo ah vaenda kwekudai vanhu vakufonera ah amai vanotaura ira vakataura zvekutaura zviye asi tatira kuti vakazodokera futi wanzi nyaya iyi ngaende kwamambo ita sei saka kana ukaita kusodzi tinovapa nguva nguva ndatinayo tinayo tinotoenza aende kasi nyaya inomahuipedza nhasi nokuti judgment inomawa kuenda ine mutsigo ichizikanwa nzvimbo yake saka ukachema kupedza nguva musodzi kumba kwedu kwakutumigwa nemunhu nhasi akachimuoko saka musodzi totonayo mumaziso saka nyaya yamaibata inyaya nenochi nemazvo tipe nyaya mutaure nyaya iyi Inini andikaona kusimba ndabva kumusha kwababa vangu ndichitorwa nasisi vangu vachinditi munin'ina. Eh, inini ndashaya mbereko nemurume wangu saka zvandashaya mbereko ndandakumbira kuti inini ndigare newe usimbise chii usimbise musha wangu ndakamborarana nazvo apo ndakabva ndakanga ndabva mukumitiswa nemukomana wangu ndine 16 years ndobva ndamboramba kuzviteerera ndobva ndadzokera kumusha ndatizira kuharare ndobva ndadzokera kumusha ndisina kutambirwa ndakanga ndiri pasi pemakore vakanga vatenda inotongwa zviri pamutemo ndobva ndadzoka kumusha nevabereki vangu ndobva ndakutya kudzokera ikoko ndakasvikira kuna sisi vangu ivava ndivatsanangurira kuti ndomamirira zvakaita vari kundidaro ndopavakandigamuchira nemazwi iwayo ekuti ndoda kuti usimbise musha wangu handina kuzvitambira ndobva ndadzokera ndobva ndaenda kunoshanda saka ndadzokera kumusha ndobva ndazoshedzwa nasisi vangu kumba kwavo maka muri munext door nevabereki vangu murume achishanda kubhindura kuproject vanditumira mwana kuti munin'ina ngauye ndobva ndaenda kumba kwavo ndasvika kumba kwavo ikoko ndikuona sisi vakuchipinda mumba imomo gogogoi ndikuona sisi kutasa kugedhi kuna sisi vari kutobuda iko vari kutobva pamba vachitoenda vachitoenda kugedhi vachienda kumusika kunotengesa inini ndichisvika pamba paye gogogoi Nyaya yenyu yamakuhwa dare ine basa, musaitore seisina basa. History haina basa kumazuva vanhu vafaimurume wake wenyu pamwe chete. Mutaura rega ndikupe mubvunzo chikupedza nyaya yenyu mambo wachiri. Maona minda nemurume wenyu, munda wamukaona nemurume wenyu ndoupi? Munda watakawana nemurume wangu ndowepamiko. Wamaiko. Sure. Koko matanda ndewani? Wekwamatanda handitombouzivi. Hamutouzivi. Pemiti yekwa Michael ine zita rake. Pemiti yekwa Michael ndakatozozviziva mushure mokunge murume nemudzimai vakudini vakunetsana 2018. Maaziza chokwadi kuti kudii? Mati. Maaziza chokwadi kuti kudii? Kuti ndauri zita raamai rasisi. Rasisi. Eh, eh. Ora mazviziva kudaro. Maona kuti mune munda kwamatanda. Kwamatanda mune munda muri vana vangu. Kwamatanda mune munda kunyepera. Vari kuramba ignorance sometimes inokwanisa. Ndipei permission yekwaMichael. Vachibudisa permit mambo sezvo vari kuti havazivi pamberi pedare. Zvino dare iri rakujekeserei kuti munda uri kwaMichael ndwaamaiguru. Asati ajekesera. Kutoita se Asati ajekesera. Aiwa, ivo vataura. Amainini, hata amaini mati takazoziva here kuti zita riri papemiti nderaamaiguru. Yes. Eh, ndozvatiri kutaura. Amai vakauya pano zvinhu zvakashanda kudhara. Eh. Saka dambudziko riri papi? Ava hapana kuziva atoziviswa kuti zvawakauya tinomuda kwaMichael tinomuda kwamatanga vachiziviswa nevanhu vavakaimba dambudziko hapana saka ngavanyarare vachataura kuti chii chakati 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 zvanga usingazivi. Ipe mitunoizera. Ipe. Mune imwe imwe yamunoziva ndeyekuti. Oh, imwe kuti. Anizi. Ipe miti. Ndekwa Sinodia ndiani? Sinodia ndiani? Jimmy. Eh, Stan. Kanela. Kanela. Eh. Ndomuridzi wefavourite ndipei imwe yacho amai pamaikumatanda tinoda kuti nyaya idzi kadzisita musavharike stage uda kutadza kuziva chokwadi unosira vana vako nhamo ziva pauri kuenda uende zvakanaka vana vako vaende vana amaiguru vari kuburitsa zvina Munaye mutsvage Vachitsvaga permit. Nyaya iyi yakapera kudhara. Nhaka dzevarume venyu dzine zita rinoti varume venyu iriko kwamatanda. Ndokunofanira kuenda imimi nevana vani. Avowo zvine zita ravo ravaitsvagira kuti vana vavo vazowanawo pokuraramira. Ndozvavowo nevana vani vavo. Rega tivabvunze. Munda munda imimi. Munda makaona muna nami. Ha? 2003. Ko okuma matanda makaona ri. Ha? Murume wenyu ainzi ani amai? Ha? Samson ani? Kadeya. Andizvo. Namba dzechitupa munodziziva dzemurume wenyu. Iyi ndo permit yenhaka yamunorwira iyi yemurume wenyu. Ndinoda kukubatsirai nokuti tichipedza nhasi judgment inofanirwa kuti iende. Uyu munda uyu endai munogara kupi kwaMatanda nemhuri yose murume wenyu nevana makaita ndomunda wenyu. Uyu uyu makaenda uyu muri kuvhioleta marights emukadzi uyu kana akakusungisai makaenda kujeri zvazvenyu nokuti munda uyu uri ndewake pachake uyu munda uyu ndewenyu makadai muri vairi kana makazosheyana kuti pa5 hectares utoenda hafu toenda hafu ndonhaka yemurume wenyu makanzwisera po kwamaikoro munogara kana muchiwirirana na saka amai kumbiro muite kopi ye yekopi yemunda wani wemurume wenyu munofotokopa mositifayo kwa kwa da mupa amainini munin'ina wenyu ava ndiani wenyu ndisisi wenyu garai zvakanaka isu tinoramba tichingopa dzidziso ukaisa ruvengo idzo njuga dzakakudya unoraramira kupi ndinokutongai muno muri vana vangu ndinoisa mutongo asi ndinosiya gepi rokuti mangwana ndokudai kuti kuna ruzinde ramambo ndimupe kuti mambo aita se ararame handizvozvo ndosaka ndichitonga nyaya muno eh. Pandakazozviziva 2018 kuti ndomanira zvakaita vasina kubuda chete ndopavakatanga kufambira zvechi taurisai ndopavakatanga kufambira zvematare ekugadzirisa zvemunda wacho ndobva pazoitwa dare guru pamberi pako ndobva ragadzirisa ndobva vanopima vati pamusha ndikunyesa eh, ah pamusha ndikunyesa Hatigere nekuti vakanga Hamugere kupi? vakanga vakatumwa kunzi vanogarira munda Hamugere nekupi? kwamaikoro Kwamaikoro? vakanga vakatumwa kunzi vagarire Unotaura here? vakanga vakatumwa kunzi vagarire Ndatokumbirawo kutaura kuti vabatsirike kuti vabatsirike vanofanira kuteera inini ndakaperekedza mupurisa akanoita basa iri kumba kwambuya Ambuya ava musaiti ambuya ava vari kuramba kuya kudare zvino ndakuita sekunge ndisiri kuita basa ndokumbirawo undiperekedze ndakaenda nemupurisa iye ndokasvika pakunovasamona ava vakabva varambira futi ndobva andidaidza padhuze kuti kwawaita basa kwawaita unanga kana ndiri parefu ndobva ndaenda ndobva ambuya vavarambira futi vakati kudare kwamambo handitese handisi kuya vachitochema sezvakwaita izvi ndikabva ndavati ambuya Mambo havazivi magariro anoita kuno. Imi munoita kuna mambo motaura zvichemo zvenyu, mambo vanokunzwai voita sei vokubatsira. Zvino mukatanga vanhu hazvinotoiti zvakanaka. Madii mateedzera kuita sei kuti muende kudare ramambo ndobva vatambira samoni. Vatambira samoni ava mbuya ava vazouya vega kudare kuno. Vauya vega kuno kudare ava havana kuuya. Ndakazonzwa ndakufonerwa kushamba nemumwe munhu wemusangano. Ko tosvika mukuita seiko kudare amai ava voita sei kudare amai ava vanongori neumhumhu havauye kudare ramambo dai vanga vachiuya kudare kwamambo kwavakaenda kwamajisiti vakazopedziswa nyaya dzavo kwamambo zvino havauye ichivaudzai kuti vaite sei vauye ndobva vataura sekudaro ndobva ndazonzwa ava mbuya vakutaura kuti sabhuku akanga atumwa kuti ava ambuya vakaite sei vauye kuno kudare vakato mukadzi uyu akatoudza sabhuku kuti kudare iko kwandite sei Atipere mambo rafamba. Amai, ine mona misupsero. Mafuto kupa musetify kana DA. Mopa. Mopa amai nina nonina wenyu. Uyu haasi mudzimai murume wenyu wa. Mumba menyu. Mowapa. Imi mawai nani amai? Mawai mega. Ko muzukuru wamukabereka ndewani? Mwana wamunaye. Hamsi mambosunga apa. Alright. Endai munogara zvakanaka. Ndingotaura mazwi mashoma zvabuda pachena nekuda kwetsamba dzabuda magwaro mapepa iwo akakosha aya anoda kuchengetwa ndiwo akubatsirai nhasi amai mapepa iwo amai makachengeta zvabuda pachena kuti munda iwoyo une zita renyu ndiani ndewenyu. Munda iwoyo. Chandinoda kungotaura kuna amai ndechekuti ukama hwandanzwa huri pano ndehweropa chaiwo chaiwo. Ukama iwoyo unofanira kuti mugare zvakanaka, mugarisana zvakanaka. Zvareva kuti vana venyu vamabereka nhasi vana vasisa handiti vamuri kubereka ivavo vamakawira kuti ava vatadza kuita vakuita mbereko vana vevava. Saka ndinoda kuchigarisa, ndinoda kukuwira nekuti ukama hwenyu hweropa Dai munda uripo waamasi wasisa vanenge vangangoshupika muchigara zvakanaka tonzi vanenge vachi vana vavo ngavashandise ngavarime minda ivona asi muda kuti munebva maita daka maine zvinhu izvi izvi ava ndipo zvavo zvavasungura nhasi kuti ah, rega ndichienda kudare ramambo dare guru ndichibatsidzwa nekuti ndine mapepa emunhu zvinonzwika mai ende munogadzira zvakanaka nemukoma wenyu zvakanaka Sekugara kwavaita kubva baba vangu ndichitanga kuuya kutanga kuzwa muite vana vashanu vana vashanu saka ndiri kuti hunhu iwoyo ibvai nokuti makazvipindwa masamoni makanzwa kudare hamuende munoignore nhasi unoi makupiwa mhosva zvikunzwika isi kubakubatanidza uya kwandaita handina ndikashasha kuti ndatombozvipira ndega kuti rega ndichienda. Saka tati zvanhasi chibatanai mogarisana nani nemukoma wenyu chete ndozvekudiwa makagarisana hamugona kuzvipira imwe vakaipa munotogarirana zvakanaka nevana venyu vachina vane vevana Nyaya makabatana. Mambo nyaya iripo ndoti amai ava vada kugadzira vana vavo pamunda wavo asi munda wakavakwa nemurume wavo. Ndikuverenga futi nyaya yepanapa nhau iri pana. Munda wakavakwa murume akavaka musha asi ndikuvaka musha wangu nokuti anga asingazivi kuti uri musha wayo. Vakadzi vese aigara pamunda izvozvo amai. Iye zvino izvi murume afa ava vane simba rokuti mukadzi mudiki ngaave. Isu tiri kuti amai kana mava kupa nhaka munopa munda kupi uku. Asi pari zvino pamunda wamunawo amai munogara mese muri vairi. Sezvaka sejudgment yakaiswa pano neLands Commission sejudgment yakaitwa kuLands Office inongotaura iyo kuti madzimai aya akanga ari madzimai emunhu mumwe chete. Murume akavaka musha wake asingatarisi kuti achafa akasiya mhuri yake panzvimbo imwe chete. Therefore kana akaenda kurima anotorima toenda kuita zvekurima toenda kuita. Vana vazvarwa nhaka yavo yavanorwira nhaka yekupi kwamatanga. Imimi munda ndowenyu. Munda waamai ava vana vaamai ava vabviswa munda. Munda wenyu amai, teererai amai, munda wenyu imimi, vana venyu vane right pamunda wenyu ndowenyu. Munda wemurume wenyu imimi une right nevana vemurume wenyu ndori kwamatanga. Kasi mese imimi yaichatodzi kugara ipapo, imimi vakadzi vaii muite kugara pamunda wenyu imimi. Pakuvaka kwakaitika kwekutaurwa pabepa indati vakavakirwa taamai ini naandina. Baba vakavaka kumusha kuimba yandaigara inini vatakabva kumadziva. Vakanopwanya baba vaya vaya vakavakira amainini imba four rooms. Ini ndaigara kuboys kaso. Pakadonha nemutendi ndikashaya pekugara. Nhasi uno amai ava vakuti inini ndibve pamba pangu nevana vangu havasi kuda kuvaona. Izvozvi izvi anotori nenenge panotori nekesi yakaenda kupolisi. Amai vachinyepera mwana wangu kuti andirova. Wangu mwana and havabvume vana vangu kuti avati amai anzi hamusi amai vangu and havatoda. Amai dambudziko dambudziko randaona ini amai ava vakabvesa kuti ndavanzwa vachiti murume wenyu akatuma imimi kuti munotsvaga mari zvadaro gominai murume haana kuziva kuti imi makaita zita renyu ndopaakafeira ipapo ukabvira ikama bcause takatarisa kana ndakutuma kuti enda unoita zvakati ndine ndisina kuti endaita zvako iwewe but iwewe wagona kuzobudirira waita zvinhu zvako zvinova zvandanga ndisina kutarisira inini nhasi ndozvaakupa dambudziko Dai ranga ririwo kuti mimba makatumwa kuti endai munogadzirisa munhu ende munogarira munhu muvamhaisa zita remurume wenyu dai nhasi pasina kutaura kuripo but tiri kuti zvese izvozvo hazvina mhosva zvakati amai avazive. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.